Mhuri yeZimbabwe apa pazi pakuwanda confusion here apa. Vana vazova kuluza focus here apa mhuri yeZimbabwe. Pakuwanda kutaura kwakawanda wanda. But the good thing is something else. Mirai. So, sezvatambotaura pane vamwe vari kuaccuse kuti Chamisa wakaita dhiri naAuxilia. Anyway, regai tipinde munyaya dzacho straight. First, regai tipinde kuna Hope Waching'ono. Hope Waching'ono ari kutaura zvari kutaura panapa. Ari kuti ande. What I clearly do not understand is why I have been dragged into their fights about Sengezo Chabangu. I have nothing to do with it. I was not part of their political party. I only became involved in their political activities when they asked me for assistance, whether it was fundraising or communications. The central issue here is that they are attacking Tendai Bit because he set up CDF. This Constitution Defenders Forum. That is the real point. The strategy is to discredit him and to discredit anyone they perceive as part of the supporting pillars of CDF. I am not even a member of CDF and I have never been a member of any political party in Zimbabwe. So, vari kuti they are attacking him ndi vana Nelson Chamisa, but isusu hatisatambonzwa Nelson Chamisa saying anything that much negative or directly that you can say this now Nelson Chamisa is attacking Bit, but kune vanhu vanosupporta Nelson Chamisa vanenge vachiataka Bit, kuataka in terms yekuti kumuopposa. Anditi vakafanana nalawyer Matebuka takairipota panapa vaitaura zvokuti ivo Bit havasimunyatsomunzwira tsitsi nenyaya kuti wakasungwa nenyaya yezvakazoita muna 2023 naChabangu aisapota Chabangu etc. Hani muri paona. So from there vanhu vakatobva vatoti ndi Nelson Chamisa ari kuita izvi. But muri Zimbabwe ande kumberi nezvitsvagwa naHope. But when you lie, things eventually backfire. There is a great deal of evidence that has not been made public because these were private conversations. And the correct thing to do with private conversations is to respect confidentiality. However, when people come out and start lying about others, they force those they are attacking to produce evidence to show that those claims are false. So, muri Zimbabwe zviri kunzi pana evidence yakawandisa inotaridza kuti Chamisa is compromised. Pana evidence yakawandisa inotaridza kuti Chamisa wakatengwa. Hande kumberi nyaya dzacho mirai munzwe. Muchanakirwa panopa makuzonakirwa muri Zimbabwe. And the real question is, why have these attacks started in the middle of a constitutional process? Why talk about Chabangu today when you were quiet for 3 years and you didn't even bother to deal with the SADC report? Why post lies about others? Right. So tina Maynard Manyoa Arguti spoke about this on TikTok yesterday. Pa TikTok nezuro. And as Hope says, nobody wants to annihilate Chamisa. It's why the record calls have gone from 20s to 60s, but the call itself is 10 plus minutes. Chamisa knows the deal he tried to do with Auxilia, a deal that is still in place. A minute of silence. Muri Zimbabwe mukomana wakandira chiaccusation regeti pamwe kuchiverenga kanzi Chamisa knows the deal he tried to do with Auxilia, a deal that is still in place, but inzwaye mukomana in his statement ari kuti Chamisa hana kubudirira actually ne deal raakada kuita na Auxilia, because ari kuti tried zvati akazama kuzama kwakasiyana nekuita handiti, and ari kuti nanhasi achiri kuzama achakamirira deal roti ribudire, because a deal that is still in place ndo zvakutaura. Hande kumberi mukomana, it's his right to make a deal for himself. No, it's never a right to do corruption. That's a big point. It's never a right to do corruption. So usada kuti kwanzi it is his right to make a deal for himself. No, kana kwakuti he was involved in corruption, it's not his right. Zvotosungisa izvozvo zvokutengana handiti samusada kutiudzira zvokuti kwanzi it's his right. Murati nemiwo brain dzenyika makatofonyoka muri kutosapota zvisina basa. But hande kumberi nezvitwa kwana mukomana, isu hatisi kuti Chamisa wakaita dhiri, but tiri kuti kuita dhiri kwakashata.
But as long as he then sends folks to attack, for folks to attack people that know the truth and have accepted it and now choose to fight other battles, he invites them to set record straight. murezimbabwe munoona vanhu vari kuti Chamisa wakatuma munhu, but isusu takanyatsokumunzwa Matebuka pane vanotevera panapa paThe Mutapa Times munonyatsonzwisisa nyaya yaMatebuka lawyer akataura zvinhu kubva mumusoro make, akangotaurawo sentiment yake kuti ini ndiri kutoshaya kuti tendai bini nhasi wakubudikira ndichimziva ari mutengesi etc handiti ndozvaitaura, but haana kumboti atumwa naChamisa. But people now are saying Chamisa ndiye watoita izvi, Chamisa wako watakabiti ande kumberi. I wanted to release it last night but took the counsel of my missus not to retaliate to personal battles with things like that. He has got his due, that's fine, but he should then not attack or have attacked people doing their best to fight an amendment that will now sail through. I think vanhu vari kuluza focus murezimbabwe wapedza mukomana. I think vanhu vari kuluza focus, vanhu they are trying to build stories from nothing man. Hapana mabuilding blocks ekuti mungada kumisa story yakafanana neiyi muchiti Chamisa ari kuataka biti, Chamisa ari kuti no to 2030, Chamisa ari kuti no to amendment bill number 3, Biti ari kuti no to 2030, Biti ari kuti no to amendment bill number 3. They are in the same spirit, these guys, and let's keep it that way. I think Dr. Mazimbabweans aramba ari ane focus, Mazimbabweans asawanikwa achirasiswa nezvinhu zvisina maturo. Because but there's another side murezimbabwe isusu tinobata maside ese, hatisi biased, tinofarira utongi hwejekerere, democracy and everything. So here is the thing. Let's say maybe Chamisa akatora mari, and let's say maybe atimboona situation yokuti kana kwakuchinzi Chamisa akatora mari, zvii zvaaizowanikwa achiita mugore rino iri ra2026 in this political system yatinayo, in this political situation yatinayo, zvii zvaizowanikwa zvichiitwa naChamisa kana kwauchinzi akatora mari. So kana kwauchinzi Chamisa akatora mari, first of all zvezvirati anenge akaita dhiri rekuti iye haacha opposition vana Mnangagwa, haasiri kuzopusha opposition zvekudaro. So remember Chamisa kubva muna 2023 akaenda offline akati no inini vakomana zvepolitics ndaneta, ndamboneta regai ndimbozorora, handiti after pati yabiwa ikazodii zvikazodii, handiti akati no regai ndozorora. Remember Chamisa pachake akapiwa mukana wekuti ave the leading opposition partner muparliament. Kana kwakuti Chamisa wakatora mari, waizoregerei chinzvimbo icho chichigagwa naChabangu chaagere right now? Angadai achifamba nemaziblack SUV, achifamba nemazibodyguard, handiti achitodla mari iyoyo direct ari mugovernment, and he would have legitimized Mnangagwa's government. Because remember, the only problem ina Mnangagwa right now inoita kuti Mnangagwa asaonekwa a legit president nevanomuona senge haasi legit president, it's because he had a disputed elections, and who disputed those elections is Nelson Chamisa. Otherwise kana kwauchinzi Chamisa akangobvuma akati alright ndadliwa ka, deti 7 isusu maZimbabwe deti tichitozvibelieve, isn't it? And that is the only reason why Mnangagwa would pay Chamisa a lot of money, kuti iwewe Chamisa legitimize me, legitimize this government, bvuma kuti wakadliwa, pinda muparliament over the biggest opposition leader, tokupa mazi 4x4 ufamba nawo nemabodyguard ufamba nawo, wakudla mari. Isn't that what exactly would happen? So the fact yokuti unoona kuti Chamisa wakatobva muparliament akatosiya chero triple C akaenda kumba kwake ka, I think kumuZimbabwe akakwana chako chakunotozvona kuti amfesu hapana mari akatora, but maybe akatora hatizivi. So let's look at it again. Toti akatora mari ndobva adecide kungonodla akachila asingaonekeri, handiti pakabudiswa ka 2030 biwa pukunyu ndopatakaona Chamisa wakubudikira achiti hey ndadzoka muZimbabwean politics. Chamisa wazodzoka muZimbabwean politics nhasi kwabudiswa bill, amendment bill number 3. Why? Because watoona kuti chinhu chakuda kutozobiwa zvachose, otherwise handisi kuzobuona kana mukana wokutovhotegwa futi, ndozvakakabudikira. Are those signs and symptoms yemunhu akabiwa, yemunhu akatengwa murezimbabwe? Taizama kuda kuva reasonable, tichizama kuongorora masides ese. Inimi ndimungajaja kuti kana kwauchinzi akatengwa angadai achiita zvaari kuita here, because kune zvawatova active in politics wakutotaura chero muchiti toda action, because kana vanhu vachitoda action, kana vanenge vachitoda action maybe vari kuda violence,
but zvinhu zvacho hazvishandisa izvozvo. Munongoona chero kupi kwakaitika violence, kunoitika violence rikaiti kuze even kuna naIran uku kwamunoona kuri kubhombewa naAmerica right now. MaIranians in January vakaita rimwe demonstration riri kutodaro because vachida kutobvisa that regime, but that regime yakapa maorders ekuti shoot to kill any protesters, demonstrators, shoot to kill. Pakaurawa vanhu ma-estimates it's from around 5,000 to 30 something thousand estimated people, around somewhere between there vamwe vanoona around 10,000 vanhu vakashutwa vachiita demonstration and ne-an evil regime. So sometimes panoda some other tactics rather than matactics are direct like that ekuti topinda mustreet toda unobvisa president nhasi kana kuti chichi. Panoda some tactics dziri more peaceful, more dialogue, because if you understand, a dictator is only as strong as the people surrounding him and the military. Do you understand? And if those people at some point have a different ideology with him, they will talk to him and then they make him step down peacefully. Peacefully, Mugabe step down. So we don't know kuti Chamisa tingati akatengwa here kana kuti kwete, but ma moves ake haasi kutaridza ma vibes ekutengwa. Kana kauchinzi Chamisa akatengwa muri Zimbabwe, tichiona ari mu government right now. Ane chinzvimbo right now. And achitodla mari right now. And akatobvuma kuti no ndakadliwa. Imuno zvaita kwanzi $20 million. $20 million moizere muri Zimbabwe. $20 million hasi mafanisi. Plus ukaona vanhu vakutokubhadhara $20 million ka havakubhadhari $20 million kuti urambe uchiva opposa. Vana Chabangu muri kuvaona, they are yes men. Amene vakapiwa mari, vamwe vanongaita vakapiwa mari, but they are yes men. Ndo munhu akatengwa. Munhu akatengwa ambonetsi kuona, unotozviona kuti uyu wakatengwa. He is a yes man. Unoti yes kuzvinhu zvose zvavamuchiti zviri ridiculous. Iye anenge achingoti yes. So tiripo pano paThe Mutapa Times muri Zimbabwe. Make sure kuti wagara panapa iwewe, and every update waiona, because every update yakakosha. Tinochikandira pano paThe Mutapa Times.